Unoziva chii wewe chaungatudze kuti ari right anoita unozivei? Kana paine mukomana padhuze newe mubvunze kuti chii chaunoziva iwewe chaungatudze iwewe kuti anoita unozivei iwewe? Vanhu vakuru hausi kuvaona. Yes, tell him. Gogo udzai muzukuru. Gogo havasi kutaura. You are only a child. Ana baba here musikana wako? Haani makumbo akanaka chaizvo. Ana baba here? Unotaura zvemakumbo toda kuenda kumaolympics here. Zvemakumbo ndezvekuolympics kazvava kutaura. Ora. Ndabuda mudhaini, ndaloka madozi, ndapinda mumachira, ndapedza kuyabota, nhamo dzangu dzinotanga ndiri pamubhedha, tose gumba ndatoita meta. Ora, zvakatanga namhai akandirumira nemhiripiri. Yo. It's like okay TV, right? That's a new favorite channel. Kubva Nasi. How to get married is the topic of today. Guys, this video is for everyone because uchada kuroora or uchada kurodza. So you have to know these things. This is very useful information which I want you to listen to. And tomorrow, guys, Wednesday, I want you to watch out for part 2 ye video rangu randichaita reviewing, commenting and criticizing flat earth theory ya Prophet Makandiwa. Part 2 ayaya changa mabviravira because ipapo tenta kupanana ma facts chaiyo. So without wasting much time, guys, please do subscribe channel inei. Be advised, I'm God K the analyst. Channel inei tinoda vanhu vanofunga. We are not here to entertain each other nema videos achingo player achingo dai. No, entertainment is part of the process, but our main goal is to review, analyze and comment. Tichida kunyasoona kuti hatina here patiri kurasiswa nevanhu vaMwari oro patiri kudzwa information iri misleading. Because zivai kuti vanhu ava ndo vanhu vanokudzai kuti ukangomupikisa chete anotokudza kuti you are a rebellion kana kuti you will be cursed because wandi question. And vanhu varida kuramba vari on top of the food chain. Because mind you guys, a person right now are threat munomu mu world right now is a prophet or a pastor. The reason why that munhu is a threat, why am I saying so? Because a president, we know that politicians do lie. And itika masoja totovaziva unhu hwavo, mapurisa totovaziva unhu hwavo, and manesi totovaziva unhu hwavo, asi pastor hauzive unhu hwake. And itika because munhu anohida unhu hwake. So what am I saying? I am saying a politician is the devil I know, and a pastor is the devil I don't know. So that poses a threat in the whole world. Kuti ma prophets nema pastors vakava fake ndo vanhu vari a very dangerous threat kupfuura even a nuclear weapon chai. Because munhu anotokubata brain dzako ugofunga kuti ndina Mwari iwe usina. So without wasting much time, guys, our topic today, how to get married. Pare zvino ndirimbofamba nemudhara wangu Apostle Chiwenga auya neinformation yakabatanidzwa chitendero nechivanhu chevanhu vatema ndobva zvabatanidzwa how to get married. So let's get started. You want to get married? What is the Jew order? How do you get married? Right now I wanted to speak on the revelation during the revelation gathering that we are going to start blessing marriages in 2025 in Jesus Revelation Ministries. Marriages, just like children, they also need a blessing. You get married, you come to Pastor Balo, he will bless you. But you have to get married through the Jew order. Not all was in a Jew order. Ozoya onamatirwa. Not oya oti apostle ndakarora. Tokubvunza kuti wakarorani.
wakamuwana kupi, anga akamira sei. Munhu waruda kurooroyo akatariswa nani kuti ari right? Iwe wega. Munyika muno hamusisina vanhu vakuru. Unoziva chii wewe chaungatiudze kuti ari right anoita? Unozivei? Kana paine mukomana padhuze newe mubvunze kuti chii chaunoziva iwewe chaungatiudze iwewe kuti anoita? Unozivei iwewe? Vanhu vakuru hausi kuvaona. Yes, I'm telling you. Gogo udzai muzukuru. Gogo havasi kutaura. You are only a child. Hallelujah. Udzai kaPastor Baloya. If you are a boy, let your beard not fool you that you are now a man. You are not a man. You are a boy. It takes more than a beard to become a man. Wane voice unobhesera bhesera. Varume hama, uri murume wokupi? Varume hama vapi? Uri murume wokupi zvakaita murume izvozvo? You are a boy. You are not yet a man. So you can't tell us that the girl you are dating is the right one. We are the ones who tell you. This is why every son must go to his father. My father, I want to marry. This is the girl I have met. If you have a proper father, he has questions that he will ask you, which you have never thought about in your life. Let me give you 3 questions that a proper father asks his son when he is about to get married. Question number 1, does your girlfriend have a father? Musikana wako ana baba here. Kana asina unogona kutorambidzwa kuroora musikana asina baba. Yes, it's true. And when the elders ask about a father, they are not referring to a biological father alone. They are referring to a father figure. Even if your father passed away, you have a father figure. There is no family made up of one man. Your father must have brothers, older and younger, and cousins and uncles, and his own fathers. In the absence of such, we have father figures in the house of God. We have elders. We have bishops. We have pastors. So when a father asks, does your girlfriend have a father? You say, no, she was raised by her mother. A father will put a question mark. This is a problem. A person raised by an emotional person who doesn't know how to discipline a child. We are going to have to do what this girl's father failed to do. How prepared is this girl? Ana baba here musikana wako. Ane makumbo akanaka chaizvo. Ana baba here. Unotaura zvemakumbo toda kuenda kumaolympics here. Zvemakumbo ndezvekuolympics kazvawa kutaura. The second question, how many aunties or elder sisters are still with their husbands in her family? Hakuna soldier. Hakuna Martin soldier. Musikana wako uyu, vanasisi vake navanatete vake vachiri kuvarume nevakadzoka vangani. Namba ikasabalansa harooreke musikana yeye. Vari kuvarume vanofanirwa kuwanda kudarika vakadzoka. Hakuna kakanaka zvakati sikuramba. Izvo hatinei nazvo izvi. But kumba kuma return soldier. Hallelujah. Zviri kunzwika here? Mubvunzo wechitatu. Vangani vari kumajeri kana vari kurwara nepfungwa kworuda unoroora uko? How many are in prison for committing capital offenses like rape or murder? And how many are in the mental ward, the mental sickness ward? Kworuda kuroora uko.
Kokamurora muna January akatwanya muna March. Unoita sei? Your father will never ask you whether she's beautiful or not. Beauty is important to you. The family is not interested in beauty. The family is interested in substance. Beauty is not substance to adults. This is why a boy cannot marry a girl, simply because he thinks he's the right one. He needs elders to tell her she is the right one. You are blinded by your feelings. You don't know nothing, sit down. We are talking about due order concerning marriage. I will not talk to the girl child tonight. I just wanted to talk to the boy child. I don't want to ruffle a lot of feathers. But to the girl child, to the girl child, I have two things to say. When you tell your parents or your aunties there's a boy who is interested in marrying you, the first thing your aunties will ask you is how many wives does this boy's father have? Baba vemukomana wako vane vakadzi vangana. If you say 3, what it means is you are going to be wife number 1. Not a wife, but wife number 1. In Shona we have a proverb that says, Hove inotevera muronga wayo. Kana kuti mhembwe rudzi inozvara mwana neruzhomo. Okay guys, real quick, ndine friend yakabatwa ine girlfriend. Ndobva atanga kuudza mukadzi wake kuti baba wangu wanga waine marika. Iwo haundirambidze. So what he's actually saying is true, because munhu anenge aine reference yekuti sha baba wangu wanga aina vakadzi wobwe ndiwo unotozviziva saka usanetse. So it's practical. Kana atezvara vako vaine barika, it is done. Haichokwadi. Ndakazviona zvichiitika. The chances are extremely high that your boyfriend who want to marry a second wife sometime, he may swear with all his ancestors right now that he will never think about it, but trust me, it will happen. The elders will know that it will happen. Does your boyfriend live with his father? Or he was raised by his mom? His father ran away. Mukomana wako akarerwa namama, baba wake vatiza. Asi uri kufunga kuti ada kugara newe for a long time. Iye aine ropa rinotiza. Mutizi kawe. Makawadzi. Yonungo zvingofunga kuti mari yake ikakwana anouya kuzorora. Vakuru vanenge vachiti kana arora muchagara mese kwenguva yakadii. Saka vakuru vanenge vachitarisa zvinhu zvausiri kufunga iwewe. Ndosaka tichiti vana ngavayanane nevabereki vavo ugogaidwa kuita madecisions ari important in life. Urege kuzoregreta wouya kuno for counseling. This is a due order. You don't get married in the absence of your parents. Yes, I was talking to someone, Pastor Baloy. The woman was raised by uncles from the mother's side. The father ran away. When the woman was now about to get married, the mother and the uncles refused to take the matter to the man's house, the father's house. They said he contributed nothing. So what they did is the man went to his uncle's, his father-in-law's house for his daughter to get married there. After the daughter was married, the uncles took everything and said, you can't take nothing, you didn't do anything to raise this daughter. You can't just come because someone wants to marry your daughter. So vanasekuru nazo achiri mumasenjera ini nanasi. Ungati ndakaenda mumusha maasekuru. Kuroora kupinda mumusha maatezvara. Saka uchiona kuti paunotanga kuroora unenge uri panze munyaya ndiye anopinda mukati. Kana wagamuchirwa zvozvonzi ngari uye tirione gwereveshe racho
kuti rakamira sei, ropinda ka richiombera robhadhariswa zvaro, asi rinenge ratobvumidzwa kupinda manje. Zvino ukanororerwa kwaasekuru vako iwewe, mukwasha anopinda mumushamani. Chechipiri ndechekuti madzisekuru aya imbavha. These uncles are fraudsters and thieves. Make me president one day, I will stop this nonsense from happening. Listen to me. If your father did not participate in paying bills for your upkeep whilst you are growing up, that does not qualify for anyone to play his role on his behalf when you are getting married. The role of a father does not begin with paying school fees. It begins in the bedroom. And it's enough that he was there in the bedroom to collect all the money. It's enough reason to collect all the money for that simple reason. It's enough. Ayo, guys, ipapo ndine question tisati taenda kure. Munhu uyu anenge asiri spam donor here, vanenge vari baba here kana vanenge vari spam donor, because just imagine Jesus andiitika when Joseph had Jesus, apamba asina chaka, pakangonzi mweya mutsvene ndiye akaya akavhumbamira, but Joseph anonzi ndo baba waJesu. Handiti ubaba hwake huri pakuchengeta Jesu, kumudzidzisa nzira, Jesu achizova kapenda and stuff like that. So which means Joseph anga ari baba because ndiye akarera Jesu kusvika akure, but there was nothing of him in terms of DNA. Handiti muri kupaona. Then kozoita mumwe munhu wekuti anongosiya angodoneta, handiti kana adoneta ubva arowa pasi. Handiti saka taurai neni mucomment section guys, ndibaba ira, because he was never there. Akangosiya angodoneta, asiyanei nevanhu vai vari kuenda kuchipatara vai vongonodoneta. Handitika kana vadoneta then maspams aya opiwa kuna vanhu vane low spam count. Handitika voita zvelife yavo votonochengeta mwana wavo voda. Ipapa ndine question napo guys, please ngatimbodiscussai mucomment section. Mukwasha anoziva culture akaona kuti atezvara vangu naambuya vangu vari kurwisana, anongoti kuna ambuya, ndipei zvaamai ndichauya ndokupai ikoko, ndichaendawo kuna baba ndinobvisa zvekwababa. Because even ukapa amai 1 million hausati waroora, roora haitorwe naamai, inotorwa nababa. Kunyange vakanzi vaikutengera helicopter uchikura amai vako, havasirivo vanokurodza. Paroora hapana chaamai, mafukidza dumba haisi roora, matendo roora asati ratanga. Roora rinotangira pagusvi, chigaro chaatezvara, roita climax pamombe nerusambo. Mai vako kana ukavapa 1 million, mai vaambuya vako, amai vadzimai vako, hausati waroora, uri kungopawo zvako vanhu vane undyire mari. Roora haritambirwe naamai, munhu anotambira roora ndibaba. Zvoti ukaenda kwababa ukanobvisa zvababa, even usina kuzivikanwa naambuya vako, unenge wakatoroora. Baba vari 1 vanorodza mwana pasina amai, amai vari 1 havarodze mwana pasina baba, noti amai havana musha. Manje ndine hama yakazvita, akarodza mwana ari 1 mukadzi wacho, tora mari yese. Ndakamubvunza murume uyu ndikati, baba vako ambi atezvara vako iwewe, pavakanga vachinzi havana kubvisa mari yeroora, vakanga vambobvisa here mbichana vakachajwa? Because rinonzi jeredzwa ndere munhu akatombobvisa, onzi pane zvakasara. Zvikanzi havana kuroora, vakanga vangobvisa tsvakirai kuno ndobva vatiza. Munhu akabvisa tsvakirai kuno haana jeredzwa raainaro, jeredzwa chikwereti chemukwasha. Saka munhu ane jeredzwa haasati atanga kuroora, haana jeredzwa. Munhu akabvisa tsvakirai kuno haana jeredzwa. Jeredzwa rinobvunzwa munhu akapuwa list, akatombobvisa, ndiye anonzi ndipe jeredzwa rangu. Saka zvavakaita vakati mukwasha auya kuzorodza mwana wake, vakachaja uyo ari kuroorwa uyu, ndokutora mari yacho yese, vakati ndo mari yedu. Kuroti vakatora mari isina kuchajwa.
Because uyu wavari kutorera mari uyu haana ambochadywa, akabvisa tsvakerai kuno achibva aenda. Makamboona kuroora kwokuti muri kutora mari yamusina kuchaja, saka ane chikwereti chemari. Because munhu anonzi haana kuroora nechikwereti ndiye anenge akambouya akanzi 5,000 akabvisa 100 zvonzi kosara 4.9. Uyu wokumitisa achitiza uyu ane chikwereti chemari, because haachadywe kusvika auya ega. Ina wakaucha mukwasha akamitisa mwana akatiza, akasada kuuya kuzobvisa yekuti ndizivei ndiri mukwasha, chidipai list rangu ndozopota ndichibvisa mbichana mbichana. Ina wakaucha anenge atotaura mashoko makukutu ekuti ndine chikonzero chekusada kuroora mwana wenyu. Zviriko zvikonzero zvinosaka munhu amitisa munhu anoramba kubvisa kana sendi. Zviri acceptable mukaucha medu. Kungoti imi mana mafikizolo imi hamuna kuzvidzidziswa, munoswera muchiteerera magumugumu painternet. Chikonzero chekutanga ndechevana vemusanganiswa. Musikana akauya kumukomana achiti ndaane nhumbu, ambobatwa ine mumwe mazuva mashoma akadarika, nhumbu iyoyo ndeye musanganiswa. Zvinoreva kuti inhumbu inana baba vaviri. Haaroorwe munhu akadaro, haabvisirwe kana tsvakirai kuno. Zvakangofanana nekuona bonga rakafa, kungodarika uchienda. Hey, vari tichikosisa wavo. Munhu anobvisirwa tsvakirai kuno ndiye akatizira, achinzi akanga atyorwa gumba achibva aenda kumurume asina kuroorwa. Ndinaye kuno mwana wenyu, asi ndiri murombo, handina chandinacho. Ndoda kuti muzive kuti ndinaye. Ndichauya kana zvinhu zvangu zvanaka. Unenge uinaye wobvisa tsvakirai kuno. Munhu akatizwa aine nhumbu abvisirwe tsvakirai kuno. Tsvakirai kuno inobvisirwa akatizira, atori nemurume wacho. Saka ukabatwa uine boyfriend uine mukomana, haukodzere kuroorwa, haubvisiriwe kana dzvinyu. Unofanira kungoramba uchingohura uchienda. Saka varume ava vanenge vaine nyaya idzodzo vanenge vainadzo. Iwe unokura wakagumbukira baba kuti havana kana kundiendesa kuchikoro. Hausi kuziva kuti pane yakatambika pakati pababa wako naamai vako. Baba vako havakwanise kukuudza, nekuti zvandiri kutaura izvo hazviudzwe mwana zvinomuconfusa. Saka vanongotsika-tsika vachingotiza. Havagoni kukuudza kuti mai vako ihure vairara nevarume va2 indichidanawo. Hakuna baba vangaudze mwana izvozvo. Even vachiziva kuti haasi wavo, vanoti kushungurudza mwana. Saka vanenge vachingotiza. Ukavafonera ndimubongo ndokufonera ubva wakati, ubva vaenda. So there are genuine reasons why some men do not take responsibility for pregnancies. But that doesn't mean that every man who ran away from pregnancy had those reasons. We do have scoundrels who ran away from their own responsibility as well. You can't hide behind this. Every situation has its own circumstances. It's not a one-size-fits-all. You understand? The other reason, the other reason ndeyekuti mwanasikana ari kudanana na Thomas. Thomas obva azvinzwa kuti mwana uyu akambobatwa nehama achiri mudiki. Kana kuti akabatwa nehama akura. Vari kuvanhu vari kuita makuna-kuna ekubata hama dzavo. Sekuru hanzvadzi yamai inovata nemuzukuru mwana wehanzvadzi. Kuna ana baba izvezvi vatiri kutodhila navo nyaya dzacho vakabata mwana wavo wavakazvara. Zviri kuitika izvozvo. Tine nyaya izvezvi dzehanzvadzi yakabata hanzvadzi yayo pasiripo. Uyu ari kuda kuroora obva azvinzwa kuti musikana wangu akambobatwa nasekuru hanzvadzi yamai. Munhu akadaro harooreke. Makuna-kuna. Unounza rushava-shava mumusha mako. Ihuku dzinodyanana dzega danga rega dzidyana neikoko. Tsvaga mukadzi chaiye. Move.
Saka mukomana anenge azvinzwa but kuzvitaurira vanhu. Anenge aida kuita adjustment saJosefa. Ngoti regai ndimusiye chinyararire. You understand? Yes. Dzimwewo nyaya zvadzo dzinoda vakuru, dzinoda panzvimbo dzavakuru hatichadzibata, but I wanted you to know that if you want to get married, the man who gives you your wife, it's your uncle, your father-in-law, your girlfriend's father. He is the only one who can give you a wife, not your uncles, your mother's brothers, vana sekuru wale, nana sekuru weli. Avarodze muzukuru imbavha. Kurodzwa nehanzvadzi dzamai vako mashura. Zvinotoreva kuti hanzvadzi dzamai vako dzaivata naamai vako. Ndozvazvinoreva. Yeah, even chero inini musikana kwandiri haazvirodze. Ini ndakamisa vasikana vakawanda vanonudza kuti kana dandiroora, I think ukauya nemari yakandomudza kuti sha ndipe phone number dzamudhara kontaura naye. Iwa huna kana zvaunotaura neni. Hai ndokumisa ndokudza kuti hauna discussion raunoita nenhau dzemari. Unoona ndichaja 3000 baba wako achida 1.5. Haina handiitwe zvechishiri zvechiwaiwai. Mashura ma2k izvo. Ngavatsvake mabasa, ngavatengese madomasi. Varege kutaimira mwana wahanzvadzi. Ndakakuendesa kuchikoro vakanga vatumwa nani. Hauzvizive kana une mwana musikana kuti kuroorwa kwemwana wako iblessing. Munyika mune vanhu vari reckless. Unogona kumitisirwa mwana ukaendesa vazukuru kuchikoro. Hakuna family isina vazukuru vakaendeswa kuchikoro kumusha kwamai vavo. Hapana chinhu chinoshamisa ipapo. That doesn't give you a right yekutora mari uchiti ndini ndakaendesa mwana wako kuchikoro baba wake vanga vari kupi. That doesn't give you a right. Yange yatova investment ya mama kuita. Dai rwanga ruri rubatsiro saka muchiri kucalculate sei mari yacho. Ko kana ri nyaya mari ye-school fees makabhadhara mari tiiteka minus pamari yabviswa tokupa ye-school fees totora yasara. Hani mwana aibhadhara $40 pagore here kurisevha kwaidzidza. 25 pagore mdara. 25 pagore. Mune ruchiva, mune udyire chete. Ini ndiri kutaura mashoko aya. Ndakaendesa kuchikoro hanzvadzi, kwete mwana wehanzvadzi. I sent to school sisters. Some were cousin sisters with my salary. The day when they were going to get married came. Their father came. And he took everything. I said, I don't want anything. She is their daughter, his daughter. I'm not the father. She was just a sister. I was only playing a part. Vakauya baba vanga vasingazivi kanonzi vanga vari kupi. Vakati ndipe mari yangu yese. Zvekuti vanhu vaifunga kuti ini ndichatanga zvibhakera nenyaya yacho. Zvikanzi pachamuka bope panapa. Ndikati hapana muke bope ndoshanda. Regai dzitore mari dziende. Handina mwana musikana aroorwa nhasi. Baba vake ngavatore mari vaende. That was that. Handina chigumbuna nhasi. Kuti ndaifanira kuwana something because pandaibhadhara school fees isiri investment. It was a family duty. Hallelujah. So I want to say it is important for us, the house of God, to not make the David mistake of gathering up people and conspiring in popular agreement to do something without checking first. Is this what God commanded? We make a lot of mistakes. There is a blessing in following due order. Let those who want to cut corners go ahead cutting corners. You will catch up with them. You may be slow, but you are going to be sure. Your success will be guaranteed if you follow due process. Hallelujah. Yo. Yeah. So guys, this is it for today. Varuda kurodza oro kuroorwa oro kuroora. Ndofunga mazvinzwa. This is a beautiful message. Ine nangu semaonero andinoita panhau iyi. Baba kana vasina kuchengeta vari spam donor. Vanoti vakarodza mwana wavo apa. Vachipedza kurodza. Vakarera mwana.
vanenge vaine listi ravo, because mwana akachengetwa kana baba vake vasipo, maybe pamwe vakatsakatika nenyika havana kudzoka, iye mwana anofanira kuzviroora. Iye anobhadhara mari, ndakanganwa tinonzi mari yechiredzwa here, anotobhadhara mari otozviroora, then obva atonzi azvichenesa. Asi kana baba wake varipo, paanoroorwa paipai, vanouya vorodza mwana wavo zvakanaka-naka, handiti havapopoterwe, vanotobatwa zvakanaka kunzi mwana auda oroorwa, rodzai mwana. Vapedza, hama dzemukadzi dzinogadzirawo listi racho. Baba vachingopedza kurodza mwana wavo vobva vapihwawo listi kunzi makange musina kuroora, chiroorai. Handiti mapaona manje. Then mukuru vanobva varoora, zvokuti kana vari kurohwa yese vachisara vasina ndopavanobva varohwa yese vobva vasara chii, vobva vasara vasina. Zvokuti pasinariyo yandakaona inini, mukwasha ndiye akatozoti chii, baba vaenda vasina chavanacho, vabva azovapowo something. But zvazvinoitwa manje, unoroora, mukwasha atoripo, motopedzerana. Ava vachibuda vachienda ava, then isusu semhuri tozosara nemukwasha wedu manje. Takuchiti mukwasha wakange usina kuroora, hazviitwe ava vachiona. That's the way I understand maitirwo azvinoitwa zvinhu izvi. Hamina kutiwo imimiwo kwenyu kuLondon, kuSouth Africa, munozvifambisawo sei? Titsanangurirewo hama dzadiwa mucomment section. So I think this video is done, guys. Don't forget to subscribe. Mangwana Wednesday, the earth is flat, riri kuuya video roro, guys. Watch out for that video. Tenchipana nama facts chaiwo chaiwo ekuti tipedze topic iyi once and for all. See you on the next video.